tochengeta ndichamirira zvako musi 1 chete endinomira handikuburitsire ipapo uchifunga kuti wahwina haipapa handitombofa ndakaburitsa and ndikusiya wakadaro ndokunyatsokusiya wakadaro zvokutoti richasvika chete zuva racho richakwana ndoziva kuti chiro nechiro chine musi wacho ende chisi hachiyerechi musi wacharimwa maona. Don't pull my baby here, please. You know we did it last time. Leave them. Yeah. Ndakakuudzai. I told you. But ndanzwa kunyara vakadzi vemuZimbabwe. Yo, kuda moto heroko. Matadza kuzvishandira. Kuda kungokwidzwa business class. Kuda kungotengerwa zvinhu. Saka mati ndosara ndiri ndega mukadzi akavimbika muZimbabwe asina sugar daddy. Ndanzwa kunyara indakatukwa. Ndakashaudwa ndikatukwa kuinbox uko. Ngaramba achindituka umone. Ndakatukwa kuinbox uko. Ndine ndega. Ezvinezvi vamwe vaita kuita kudeactivate maanzani account. Ndakambokudza gore riye ndikati varota basa rekutop up magaro kuma inbox uko. Mukanditi ndinonyepa. Yeah. Ndakakuudza kuti kuma inbox uko vazhinji vari kuita kutoperwa magaro mukati ndiri kunyepa. Ndikati maningireni tumanzani tumabenzi tumanzani mabig badge rayo. Kuti ukangoona wese muslay queen ari kufamba nebig badge kana kuti ane ningireni ndikoko. Kuri kuda kukwira business class yet. Guys, naro zidumbu rere, zidumbu rababa vaye. Ndikakudza kuti sugar daddy wenyuka ana sugar daddy mukanditi ndiri kutaurisa. But anyway, ina nditukike ndapota mukandora ndakanyarara please. Ainzai kutukira kuti makamunyemaka ndikanzi ndakandiri hure yeni ini chai ndakatukwa kunzi ungori hure. Ndikati hure nai yari yezvake ari kuita basa rekubhadhara mahure kuma inbox uko. Angajaira kutenga ningiri kutenga inonzi chii. Yes, madzibaba. Reurirai mupone.